Ya tataya. Ye terebo sikata. Ya taya manderebo. Ye tataya. Ye taraba satayaka. Ye terebo sota. Taurai. Taurai. Simba. Simba Shataya manda Terra Kataya laria babosa Ye tetelerebo shiama Yakata ye telerebosa Ndinotenda Mwari zvikuru tiwanedipe kugara Mwari wakuitire nyasha regai ndikukwasei church muzita ramambo Jesu. Amen. Mwari ndi Mwari wakanaka tasanganiswa zvakare on our last day this Sunday nekuda kwenyasha dzawo kuti tinzwe kutaura kwawo. Regai ndiremekedze utungamiriri wese the board of elders vafundisi vese vari pakati pedu vanhu vaMwari nzwai kugamuchirwa. Regai nditende Sunday school komana nevasikana baba nana mai zvakanaka kuti kwarisewo zvakasarudzika mufundisi vedu uye naElder Mjeti muzita ramambo Jesu. Amen. Muverengi mukasimuka Matthew chapter 15. Matthew 15 from verse 21 up to 29. Matthew 15 21 to 28. That'll be fine. Tiverenge Matthew 15 kubva paverse 21. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira mukadzi muKanani wakabva kunyika iyo akadana achiti, ndinzwirei ngoni, Ishe mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, muindisei nokuti unodanidzira shure kwedu. Asi wakapindura akati, ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yavaIsraeri. Zvino akauya akamunamata akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chavana ndokuchikandira imbwanana. Akati, homwe Ishe, kunyangwe nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi vadzo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Pano paita amai vari a bit mature in the things of the spirit. Vaona dambudziko rine mwana wavo ndokubva vagona kuunderstanda kuti hakusi kuda kwake, hakusi kuita kwake, but she is possessed. Vazhinji tinogona kuona munhu ari possessed kana amanifesta demon. It's another stage yekuti munhu munenge muchitorelata naye muchifara naye paanozoya for prayer demon rikamanifesta munoona asa munhu ane mweya wetsvina. But mai ava havana kuita prayer pamwana wavo, but vakaenda vachiti kuna Jesu, mwanasikana wangu unonetswa nemweya wetsvina. She is demon possessed. Kureva kuti zvakatora a bit of maturity kuti mwana uyu haachada counseling, haachada ana tete nana sekuru vanorayira, uyu akuda kuti chiri mari chidzingwe. Why? In life ukasava that kind of maturity, especially mu marriage, pane hondo dzamunorwa dzamusingafanirwi kurwa nekuda kwokuti uri kutadza kuona kuti mumweya wako une zvakamugara hakusi kufunga kwake. Maya vagona kuziva kuti unhu hwemwana uyu ndakaedza kurayira, mwana uyu anoziva zvakati nezvakati, but upenyu hwaakurarama uyu ndofunga pane mweya wetsvina uri paari.
kugona kuona kuti munhu ane dhimoni usina kumunamatira. It's another dimension in the spirit. That's why I love and respect Job. Job parikavhari yezvinhu zvese arikavha upenyu hwake. Chinhu wani chaaka outstanding chakandi challenge. Job haana kudivorce. Iye anga akaudzwa mashoko anorwadza. Ukaona uchirwara adzimai vobva vati tuka Mwari ufe. Hakuna mukadzi anoshuvira kuva shirikadzi. But my Job vakabuda pachena kuti tsanodai maruva pasi. You can just imagine kuti anofanirwa kumira newe paurwere ndiye ari kushuvira rufu rwako. Wakandobvisa mari ukaroora ndiye akuti aiwa dai matuka Mwari mafa. Iwe unoziva hakuna anoda kuva shirikadzi. But my Job vane mazwi anorema kudaro. Dai matuka Mwari mafa. Ina handiprofite but ndinongosuspected ndofunga kwako nevamwe tsano. Because hauzovengwa kudaro. Asina plan B. Hakuvenge kudaro. But Job 42 unoona parikavhari yake. Mwari varopafadza Job zvakare. Haana kudivorce. Kurati he was mature kuunderstand. Kuti uyu ari kutaura this time haasi adzimai vandakaroora. Uyu aakushandiswa nemweya yetsvina. She is now possessed. Ukaziva mumweya wako unogona kuzvidzidza nekuzviziva izvozvo. Hausati wanzwa here vanhu vane 20 years in marriage. Mumwe kana akupopota anoti haundizive mushe. Shuwa pa 20 years vanhu havazivanera. Kureva kuti chiri kuti haundizive chatouya izvezvo. Ende chinorova. Uchaona nemarovero acho kuti ava ndo vauya manje vaakundirova. It takes spiritual maturity kugona kupatsanura kuti uyu munhu ari kutaura but apa agarwa haasiri ari kutaura. Tine madhibheti nehondo dzatinoita nemweya but mweya iyi tichidhibheta nevanhu. Pauro achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Zvoreva kuti kurwiwa kuriko but gona kuunderstanda kuti enemy ndeipapo. Ndiye munhu wandinaye mumba here kana kuti pane zvekwavo. Isu nadzimai pane patinombokurukura so. Tichiudzana kuti uzakana maroorana uyu akabva kwawo uyu akabva kwawo. Uku kune masecrets kune masecrets. Mai kana taatuta kuda transparency. Why? Because patinozonamatirana paite taakuziva kuti kwaadzimai vangu kune mweya wokusagara mumba. But ivo varimo. Saka zvinombopota zvichishanya. Vanhu vanoshanyirwa. Unonzwa nemamatauriro mwemusi sotozati tete Georgina vauya. Uyu haasi muwangu andakaroora but pashanywa apa. Nekuti naiye after some time unozoona kudzoka ita dad I'm sorry. Unozati ayo ndaitozati hausiriwo. Izvozvo mukagona kuzvinzwera nekuzvibhalansisa munopfuurira mberi. Nokuti pane pamwe pekuti munhu haasiri ari kuita, ari kuitiswa. But nekuti haugona, saka amai avakaziva kuti mwana uyu mwana akarongeka but ukaona ane hunhu. I respect mumwe mudhara futi. Mark 9 akauya kuna Jesu. Zvikanzi ndakauya nemwana uyu kuvadzidzi vakamutadza. Zvinoti kana zvamubata zvinomuisira mumvura, zvikamubata zvomuisira mumoto. Saka baba vaitozva kuti mwana wavo anopota achibatwa. Haasiri ari kubata, ukaona akutobata abatwawo. Ekalanguage kunoona nokakabatwa so. Pane munhu wokutoona ari mustreet unozati uyu akabatwa. Saka zvese zvaakuita inyaya yezvakamubata. So baba ava vanoda kuti mwana wavo agone kudelivwa. Ende vari kutosaidhira mwana wavo kuti aiwa kana zvatomubata. Kureva kuti iye kana asina kubatwa nazvo mwana ari right. So kune vanhu vaamachuwa vekugona kuona nekunzvera kuti unhu wemunhu uyu pasina kuti handei kudeliverance uku. Apa panda deliverance ava. Matauriro anogona. Osa kune vanhu vanotaura zvekuti unonyara iwe uri kunzwa. Iye asina kana chaanovhunduka. Vanhu vanonzi ana windi vaikurengu. Anotuka zvinyadzi zvokuti munoshaya pekupinda. Iye akasununguka. Kuna vanhu vasina kukwana kusvika palevel kuti munotonyara ndimi. Kuna wokuti akapfeka so vanhu ndo vanenge vachinyara. Iye akasununguka. Kurati pane mweya uri paari wakamubvisa zviri normal zvacho. So imi pamunedza kutaura naye hamusi kutaura newacho apfeka uye apfekedzwa nezvamupfekedza. Kureva kuti ukasaunderstanda zvemweya unofaita zviri panyama zviri wrong. Goliath chaiye aitofamba naamabhiera. Ukaverenga zvakanaka Goliath aiva nemurume aitakura amari yake. Amabhiera aiva paside.
But David paari kufaitana naGoliath haambofa akakanda matombo kuna amabhira. Anotoziva kuti uyu kutakudzwa but problem muntaraunda. So amai avaona ndokubva vaziva kwekuenda. Ndoimwe nyaya, kuziva kwekuenda. Ndokuti kumwe kwatiri kuenda hakusiriko. Unoziva kuti pane dzimwe nyaya dzekuti wakaenda nadzo kune vanokansela marriage, but marriage kansela kana officer kutori kubasa. Hazvinoti yake imba iri perfect, aiwa anoshanda ikoko. Handisi kuti musaende ndingoti asi vanoshandawo ikoko. Kune zvekubasa nezvelife. Anoma steps anokuudza these 3 ways kuti murume adzoke, you take this step, you take this step, kuti murume akude, you take this step, you take this. But zvikasvika pa spiritual level yokuti wako ane zvaakaitirwa nevanoshereketa akaenda, manotsi iwayo haasi valid. Zvakunzi unomubikira unomukisa, unokisa adzoka, wako haachadzoka. Unobikira arikuda kutodya wacho, wako anouya akaguta. Unoizvona manotsi andapiwa anenge haaite pangu apa. Iyo mando inonzi inoda Jesu. Nekuti manotsi haachashanda, kungwara hakuchashanda, kurongeka hakuchashanda, zvese matricks aunogona haacheuke. Kana watogadzira musoro chirudzi, musoro wacho haasi kutomboona. Unenge uchawakwenya kuti hamusi kuona ndagadzirwa. Shungu dzese nekuita kweso yako nyaya inoda Jesu. So amai vakaziva kuti kwaJesu ndokune nyaya. Vaikoko heru dambudziko manje, Jesu anofamba nevadzidzi. Mai avakaya vachichema mwanakomana waDhavhidhi atinzwirei ngoni. Vanzi vadzidzi vakaenda kuna Jesu zvikanzi Ishe mudzingei. Usa dambudziko rako harisi dambudziko kumunhu wese. Sorry ngokudza chokwadi cheupenyu. Dambudziko rako fuka tichakunzwisisa, tichakuandesenda, tichaita seone pambatokona ngokubhaiza by real life. Dambudziko rako nderako. Ameno pamwe handisi kuparidza pandikunzwa ndikuparidza. Because tinaona unzwa kuti tirite sama yangu, tirite sama, ana tirite unowaziva here. Bvunza munhu akambochata akaudzwa kuti tinomira newe. Anodza tsana hasi kunyepa last minute. Unonzwa nyaya dzekuti unodemba kuti saka unobuda iri muchato. Ava ndo vakambisa keke, ava vakambisa gauni, ava vakambisa zvakati. Kupledge it's easy. Kuzadzikisa pledge mutambo. Saka uchiona urorarama life yemunhu ari disappointed why unotemba kupromiswa. Hapana akati acharonga zvakati, pana akati acharonga zvakati, akati achazoita zvakati. Amai vauya kuna Jesu vari kunzi Ishe mudzingei. Ane dambudziko mukadzi. Indaitira kuti ukatenda kwaJesu, vanhu vakaombera Jesu ipicture yechechi. Kuti chechi inobva taiwa mumwedu ngatimirei naye mwedu. Peter akaurayiwa naHerodhi akafa. I mean, James was killed by Herod. Peter ndokubva asungwa naSamu Herod achida kutourayiwa futi. Bible not and the church prayed for Peter. Asi James anga abuda church. Ine my favorites ayo church. Aina matiri munhu wese wese. Peter mujeri maakabuda magedhi akavhurika egaya. Last week manga maurayiwa James, another apostle. Church ufunge ukafunga kuti kudenga kuchechi kunopinda vanhu. Vanhu vane mafavorites. Wava akapiwa chimuti akanzimbo rova. Even akakosora iri powerful baba powerful. Uyatsona iwo kana ukashingirira. Pakafa James. Peter akapabuda. Ende vari tu havana zvavakaita. Peter akanamatirwa. The church prayed for Peter. Why was the church silent on James? Handizi. Bando pakandiudza kuti zviriko. Kune kunzi vakaita dambudziko tinotana unsa tonamata nawo. Mumwe unenge uchavaudza kuti muri kuziva here nyaya yangu akomana. Kana muri kuziva here nyaya yangu. Why zviriko? Why because kuchechi hakusi kudenga. Dambudziko rako ukati riri kubata moyo munhu wese. Sorry todati chokwadi chinobatsira unosununguka. Unotozoona kuti ndakutofanira kukwinya pana pandinamata. Nekuti vandakatrust kuti vachandinamata. Pamwe pacho ndotokudza kuti I'm praying for you. Andini pastor ndikutokudza ndiri muvhangeri right. I'm praying for you. Praying for you. Aina proof ka. Ko unozoenda kudenga iri kuti takanamatirwa. Yakunamata ndeyedunga munhu utosimba.
vachazodai kwausingazive kwavanoswera netime yavanokunamatira. Ufunge nesuwo tine nyaya dzedu. Vari kufumura madhiri echifundisi. Ndo panoti munhu. Like me, I'm married. Kana ukatofona kuma10 mufundisi namatirei. Ni ndakatobatwawo. Time yacho pane pasina ufunge. Asi moda kuti imba yangu ipararere. Togara tingori mumweya so tichifunga nyaya dzako. Inoparara ka. I just want to encourage you. Kana yaya kunambatira serious. Ukati ningachazodai ndo panoti munhu iva serious nelife yako. Vari kudzinga mukadzi kuti ngaabve pana vatori maapostles. Vanotoziva kuti Jesu anobatsira. But uri komweya ungonzwa kuti aiwa unoresistwa pachechi. Mark 2 vakauya nehama yavo chakaita kuti vapinde pamusoro pemba. Padhopa pasina kuvharwa. Panga pakangomira vanhu. Kune vanhu vanongomira kuti usapinde. Ende mumba imomo muna Jesu ari kutoparidza rudo, but varimo havana rudo rwacho. Kusvika vanhu vakaita rufu yekupaza muchechi. Chirema chawinzwa ichi. Pane kuti vatamuda ndambudziko ngaende kuna Kristu. Vakati wakaremara kudaro as long usina kubata time ndiyo. Kuna vanhu vari tough. Kuchechi kuna vanhu vari tough. Amisha ndo utafu wanga una Joshua. Vanhu vaiti vakatadzira Mwari. Mozisi ainopfugama utochema Mwari, vanhu venyu makavabvisa Ijipita varangarire. Joshua paakapiwa chimuti, vanhu vakuita zvavanoda zvekutamba izvi. Akati hama dzangu kana musingade ini nemhuri yangu. Ndakutopinda namadhamu Kenani, handina musikuda. Indakasiyana naMozisi anokupfugamira ini handina mateni. Joshua haite zvekwaMozisi zvokuti kana makanya kuti she vanhu venyu varangarire. Anotokudzai point blank kuti kana musiri kuda ini nemhuri yangu. Totora Kenani namadhamu nevana vangu. Kusvika maa serious. Upenyu ufunge ndewako. We fellowship together. We encourage each other. But make sure you are dedicated. You are a fighter concerning your life. Vari kudzinga vana. Mabishop aya. Vadzidzi vaJesu vanga vari tough neimwe time vakambodzinga vana. Wadzwa nevana chaivo. Svika Jesu ndakazoti aregai vana vauye, Peter anga aramba. Vanga vakaomumwoyo zvekuti havadi kana kamwana padhuze naJesu wavo. Saka mai ava vari kutonzi Ishe yandadira manje statement yevarume ava havana kudzinga amai ava. Vari kupa ripoti. Chandodira Jesu wacho haatori maripoti evanhu. Anoshanda mukuziva kwake nenyasha dzake. Dai Mwari ainzwa maripoti evanhu against your life, dai wakadzingwa kudhara. Vasingakude vakawanda ufunge. Iye ndiye anokuda beti. Ishe mudzingei. Ende inzwa kuda kuzvikwanisa man. She is crying after us. Mukadzi ari kuti mwanakomana, hasi kuti vanakomana. Mwanakomana waDhavhidha. But kunoona kuti unongokwanawo somuprogram kuti ari kuchemera isusu. Hakuna akauya kuzochemera munhu muchechi, munhu yakazochemera Mwari wake. Yekuchemera vanhu imbomira, chemera Mwari wako. She is crying after us. Mudzingei. Kabve pano. Nedambudziko rake iroro. Chinofanirwa kudzingwa chiripo idhimoni. But mukana musina simba rekudzinga dhimoni munodzinga vanhu. Ishe mudzingei, she is crying after us. Ana Peter vana power rekumudzinga. Vari kungopa report yekuti mudzingei. Zvino iye kana achikuda haashande nereport yaPeter. Jesu haana kudzinga mukadzi uyu. Asi Bible rangu rinoti, he answered her not a word. Zvoita zvawese Jesu wacho ari kuignore. Kana rati shoko rati haana kudaira kana kuti he answered her not a word. Ndo zvaigona kuita kuti mukadzi ati Jesu wacho ofuta asi kuda. Pane time yaunoti ukanamata haunzwe answer, haunzwe Mwari, ende zvinhu zviri wese. Indakaudzwa Mwari anopindura, apa ndaudzwa anomboignore. Unoverenga, ndisachida kuti munhu ave neBhaibheri rake. Unodzokora kuti watara shuweretsano. Ririmo hanzi he answered her not a word. Iye atonzwa. Anonyararirei. Rekani kupefectiri pachena. Kunyarara kwake kune nyaya 1. He is a jealous God. Haadi kuti uve nevamwe vaMwari.
Saka ari kuda ndo the only way yaanogona kuverify kuti wainga inini here kana kuti une plan B. Nokuti vamwe kutouya sokutraya zvikaramba unoenda somewhere. But kune vakatouya zvachose. Kuti hama dzangu ndikasanamata ndichanamata. Zvikasafamba ndinonamata. Zvikafamba ndinonamata. Ndikavengwa ndinonamata. Kune kuti kana zvaramba pane kwatichaenda. So Mwari unoda kuziva kuti munhu akainga inini here kana kuti akainga kuti rikasorovwa oenda kana kuti anondida whether ndamupindura kana kuti handina. Whether basa wariwana hauna but kuchechi hausi kuzorovha. Mwari ngave neimwe chokwadi maari kuti uyu anondida haasi kushanda but kuchechi anotouya. Mari yake ishoma unotokwereta but kunamata haaregere. Mwari ngavamboona shungu dzako. Shungu dzako ufunge pane zvadzinotaura kuna Mwari. Kuti unonamata kana zviri right. Even if it's right, but Mwari wacho akafanirwa kunamatwa. So shamwari dzangu dzaimboti hakunamata hapana chiri kumbochinja kuzodi ndikati whether pachaita change or not, he is worthy. Nokuti wakandisika. Sandishamunamatira yekuti akafanirwa kunamatwa. Yekuti ane zvaaita yato part 2. Yaari kutonamatirwa ndeyekuti asina zvaaita. But nokuti wakandipa upenyu, ipapa ndo pandakagarira panapa. Kundiri kunamata Mwari unondipa upenyu. So he answered not a word. Why pari kungotsvagwa kuti uri pano here kana kuti uri kungotraya. Saka ukapfimba musikana anomboti rambei iye achida zvake. Ida adzimai pandakavapfimba wakanditi kwana. But ane vana 3 nakwana iye. Ushati kwana chii papa? Unotozvishaya aiti kwana. Tane 3 nakwana iye. Ndakazodiscover kuti kwana wake airiwa kuti kwana muprogram. Shingirira uone unotokwana shingirira chete. Why? Because kana usingarevese akati siyana neni unoti makawanda man uri last born here. Andozati wanga uchingopfuura. You were not serious. But akakuti kwana ukadzoka futi mangwana unozati uyu anoda inini. Haana plan B. Ane plan B hanyengerere. Akangonzi siyana neni anobva atoti ndagara futi handisitomboda wandi serious. So he answered not a word. But mukadzi akaramba aripo pasina mhinduro. Svika Jesu wakatanga kupindura. Svika Jesu wakatanga kumudza ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Remember, she's a Canaanite woman. Kurati aronza uqualify patype yandakatumirwa so far. Haana kubva futi. Hama dzangu munoziva here kuti mumhinduro dzinenge dzinobohwa so kune vanogona kuona chizaruko chinoita kuti zvawo zvifambi. Haana kuti ave nemwana anga ashaudwa pachechi. Achinamata ari apa bishop vakamutarisa vakati mukadziwo unosvika rini uchibatwa newaini? Kudhakwawo. Waini yakakubata unosvika rini wakadhakwa newaini? Zvikanzi ndiri mukadzi ane shungu. Chinzwa prayer yake manje, Mwari mukandipa mwana ndinosiya pano. Azvitora kupi pakutukwa ipapa? Kuti Mwari ndazonoti tine matambudziko akafanana. Ina handina mwana imam sisina bishop. Anofanira kutoti encourage akutoshauta vanhu. Sanda adatombobatsirawo imimi nemwana wamuchandipa. Knelt down, he worshipped him. Ndokubva Lord help me. First stage auya achida help. Mwana komana achichema kuna Jesu. Second stage anosvika paanopfugama ochikumbira kubatsirwa. Zvoreva kuti pane chinhu chaadiscover kuti ndikangosvika ndine chichemo changu achisorovwe. But ndikasorovhawo chake chipi? He is looking for worshippers. Ari kutsvaka vanomunamata kuti agone kunzwa minamato yavo. Maybe I'll explain in Matthew 6. Matthew 6 inoti kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona zvamunoita achakuropafadzai. The God who sees what you do. Teaching ndeye prayer mashoko. Answer isi kuma words. The God who sees what you do will reward you. So reward in a connection ne what you do, not what you say. Sandichiti ndokukareja kuti uzotengawo Bible. Zvirekere kuita zvinyowani. Ufunge ndo zvirimo. Kana ukatovhura reshona rinoti Mwari anoona kwete anonzwa. Iyo iri teaching yeprayer. Kurati imwe part yeprayer action not words. Nokuti respond yaMwari haiuye kuma words bedzi. Inotambira futi ku action zvaunoita. The God who, all right, I'll download this way. Ukafimba musikana ukandoda tokuroora next year, anogona kuramba. But ukadzoka next year unosvika arorwa. Saka unoita mubvunzo kuti ingwa ndo zvandaitaura. Ndo paachakudza kuti handakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Iwe uchitaura iye achiona.
kuti imba ndoida bandonyura apa. Asi ndinofunga kuti anongoda mashoko bedzi, anotoona paari kubva. So Bible rati Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. The God who sees. Kurati part of prayer haasi mawords bedzi. The other part is what you do. Ufunge kunamata kuita. Maybe ndikupe shona yakati dzikei. Mwari unonzwa munamato wemunhu anonamata. Nokuti kunamata nekuita munamato zvakasiyana. Takambopinda mune imwe kombi ada kurovera nezvifiyo zvavo zviri kuBack City zvakati Jesus. Ndakazoti kuti asiri watonamata utorwa. Uyu ndewekutyawo. Kana iye anotoziva kuti handisi ndiri kushedzwa kutyawo. Mwana wangu anonzi Divine anotamba newapfana wapa next door. I love example so much. Zviwe tangible. Anotamba newapfana wapa next door. Pandobuda ndichienda kutauna vanogona kushedzera vese ndiri pagate so. Daddy, vamwe vakanongokopawo. Daddy, mutunzire machips. Pandodzoka manheru nemachips. Handiende mudzimba dzevana vaoshedzera vese vayo ndichinonoka kuti vanga vataura kavana venyawo machips. Hakusi kunyima. Ndine zvandoziva. Chandoziva ndeichi. Ava vashedzera vateedzera wangu. Havasi vangu. So naMwari unozviziva paunonamata kuti uri kuteedzera zviri kuitwa muchechi. Haunamate unopinda chechi but uri kuteedzera zviri kuita vanonamata. Saka kana ngirozi dzakuya nemaropafadzo unoziva kuti itimu rekukopa harinamate. So relationship besides challenge is key yeanswer. Relationship besides kuti une challenge ndo key yacho. But unamata kuti baba vedu vari kudenga tinotanga neukama relationship. Tozoya kuti tipeiwo chingwa chedu hautangiri pachingwa unotangira pakuti ndiye mudhara. Saka hachisi chingwa chevanhu vane nzara, chingwa chevana vacho vaita nzara. Manje uri kunzara chete kumwana hauko. Kungoti mudzoke nemachips ani. Kana ndime mungaende mudzimba dzevana unotamba nevana nditanoka vanga vati machips ndichibuda. Kana vabereki vacho chikati udokuwadza vana vavo. Hakuna munhu ane mwoyo wakasvika ipapo. Kuti vapfana vazonditumira kana ndichibuda. Pasiye baba. So mukadzi uyu audzwa the lost sheep of Israel haaqualify pa lost sheep. But paaudzwa kuti haaqualify, akuqualify neworship because he is looking for worshippers. Pakumunamata ndo patinowana one identity, we become Israel by faith. Nekuti tinomunamata. Saka mukadzi ari kuti physically handiqualify, I'm a Canaanite. But when I worship God, I lose my identity iri munatural. Then I gain my identity in the spiritual. Munhu wese ane rudziro rwake pamweya. Munhu wese ane identity yake pamweya. Saka uchaona mukaenda kana mamboenda kung'anga, ukaenda kung'anga yechidzimai chaiyo. Inonzi asekuru. Iyo ine mazamu yakatosunga dhuku so ndase. Ukataiwa ndigogo unotovhiringa matari buda panzi. Unotodzingwa. They respect spiritual identity more than what you see. So amaya avagaina identity spiritually. Inzwa una identity yaunofana kuluza kunzi museya mwaye kana wakunamata Mwari. Mwari ngaone mwana wake kwete kuona gurundoro, ngaone mwana wake. So mukadzi paangowoshipa wira mutsoka ane new identity. Paakuzokumbira manje aqualify. Ndokubva ati Lord help me. Ishe ndibatsirei. Jesu ndokubva ataura imwe language manje. Handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa. Oza unonyatsobata musoro so ndatoimbwa iri nedambudziko rangu iri. Ndaiti Jesu wacho munyoro but akutondiita imbwa chaiyo. Kune message yaunofungidzira kuti haisi yako kusvika waakuziva zvazvinoreva. Ndokuga kushona tine yatinoti madimikira. Aya kuti akuruma nzeve ndewako. Apa rumwe munhu paye. Panopiwa munhu advice ndo marumirwo wacho. So ukanzwa kurumwa chako cheko unorumwa ukakuvara. So Jesu ane mutauro wakavanzika. Handingatore chingwa chevana. Healing iri kutaurwa. Muviri washe, the bread ndiye. Handingatore mavanga angu ndokandira kumbwa. Ndokubva awirirana nazvo, ndokubva ati hongu Ishe. Oza kuwirirana nemashoko akadai zvinotora kukura. Mamwe mashoko atinowirirana nawo vasati vakura vawirirane nazvo.
handitori chingwa chevana ndichipa kumbwa, ndokubva ati hongu Ishe anoramba ari Ishe, achitaura karafu ikaka. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. In other words, mukadzi adiscover kuti zvinhu zvandiqualify kuzvidyira patafura, but ndinoqualify kudya ndiri paposition yangu. Do you know kuti zvimwe zvinhu zvaunochemera kuti Mwari ndipei, hauzviwani mulevel yauri kutsvaka, unozviwana mukuzvininipisa, nokuti zviri designed kudonha kwauri kwete kuti upiwe. Zvimwe zvinhu zvaunoti Mwari ndipei wakatopiwa, inyaya yekuti hausi right position to receive. Mfana wese ari muno mani 4-5 years mukomana, animbomunamatira kuti ave nendebvu. Kana kati I believe in miracles, noti kura itsano dzinobuda, hapadi prayer, tsano mukakura dzobuda idzi. Kurati already Mwari wakatokudeposita potential mauri, you just wait for the right time. Atimbotsanya azita, totodya dzinobuda kura. Kurati kune zvinhu zvatinotsvaga zviri already done by God, but nokuti hatisi mu right position. I believe in the God of miracles, but I also believe in the God of systems or principles. Ndiye akati let there be light, chiedza chikavapo, rima rikadzoka futi, haana complain. Bible robva rati he created the sun to rule over the day and the moon to rule over the night. Kurati kwaane 2 levels yelight, spoken word, then light rinobva pasolar system pazuva. Zvoreva kuti Mwari uyu anooperator mu spiritual dimension yema principles, operator ma miracles and principles. Anoziva kuti munhu wese ari munomu hamuna akasikwa naMwari. Vakasikwa mazita avo ndinawo vanonzi Adam na Eva, unless uchinzi Adam pamwe ndiwe, but vandoziva kuti vakasikwa ndi Adam na Eva. Vamwe vese you are a result of reproduction, not creation. Wakatoberekwa una kusikwa, vakaberekwa i2 varimo. Adam ndokubva apiwa a command, be fruitful and multiply. Miti yauri kuona panze haisiri yakasikwa. Miti yakatotanga kusikwa yakapiwa a word of command. A seed will produce after its own kind. So reproduction ne creation zvakasiyana. So pamwe paunonamatira zvimwe zvinhu kuna Mwari, tanga wanzvera kuti izvi zviri kuma miracle side here kana zviri ma principles yekuti I must act and things will happen. Saka paguva raLazaro haatange nekuti Lazaro buda. Bozi akamuti buda anotouya, but akarorera padombo anofa futi. Pakudiwa a principle kuudzwa vanhu zvekuita, bvisai dombo mukaseri bvisa. This time anourayiwa nedombo iroro. Kune mwana akamutswa naJesu anga akafa. Ndokubva Jesu avapa instruction kuti mupei chekudya. Kurati mukasamupa chekudya anofa futi nenzara. Apa hameno zvamuuraya, but this time akamuka mukasabika panofiwa. Ama principles. Panonzi munhu ararame nechingwa bedzi, parora kuti ukatoshota kachingwa panotofa munhu uri munhu wemweya. Kana kunzi bedzi kaka fraction kaka very powerful. Hey, ukashayiwa chekudya ukanamata stereki unofira muprayer. I principle ye life. Life is a gift from God. But what you do does not preserve a life kana kuiluza. So mukadzi auya awira mutsoka. Ndokubva awirana nemessage inorwadza yekuti handitori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Ndopazoti aiwa kana tiri imbwa papackage yepamba, imbwa imhuka dziri domesticated dzinogara pamba. Kana chingwa chiri chevana chiri chepamba, indiri wepamba. Ndakungoziva position yekuenda. Ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kudonha hakusi kupiwa. Kudonha ilaw yakasetwa naMwari kuti as long njini chiri pamusoro kune kasimba kanonzi gravity kanochikonzera kudonha. So kune zvimwe zvinhu zvakadesignwa naMwari kunzi zvive zvako kana wa mu right place. Saka uchiona kuti Zakeyo haana kukoka Jesu kuenda kumba. Zakeyo akakokwa naJesu. Ilaw yaakaita temper with. Remember, Jesu ndiye ari kuuya panyika kuzofira vatadzi ari pamuti paKalvari. Zakeyo ari mutadzi ndokubva awanikwa ari mumuti atora nzvimbo yaJesu. Jesu ndiye anofanira kuenda mumuti achifira vatadzi, but ukazoona mutadzi mumuti, saka kanzi kasika kuburuka. Watora nzvimbo yemudhara, kasika kuburuka. Position yawatora haisi yako. Iwe naturally muenza akoke muridzi wemba kumba kwemunhu iye. Ndini ndinokoka unzi hande iwo kwedu mufundisi, kwete kuti ndiri kukokai kumba kwenyu. Inauye kuti Zakeyo watora position yaKristu. Zakeyo paakatouya aida kuona Jesu, kupera kwenyaya ndiye akaonekwa.
akaenda muposition inochinja kuti hauchaona waakuonekwawo. Anonzi maprinciples ukasashanda nawo, nyangwe ari mwari wetsitsi, mwari wenyasha, unofudza kuti kudenga hakuna mwari. Ndovuka tese takamona wrestling madoubles. Ukanyanyorohwa kana wakachema zvakadii, referee chaiye ndiye anokuregera uchirohwa. Haapindira, hakubatsira, haudzi mwaoko kuti pinda. Uri kurohwa une zvaunoziva kuti kana ndanyanyorohwa ndinoswedera kune mumwe wangu ari fresh. Ndinotambanudza ruoko. Mumwe wangu akandirova ane right yekupinda kuti ndiregere kurohwa. Saka panoda kurohwa kuti usarohwe. Saka ndichirohwa shoko nzwa ndonyatsorohwa. Ndokuti uregere kuzorohwa. Uyo akakurova unofara. Nokuti uri kuziva zvazvinoreva. So kana ariri shoko raMwari riri kukurova, fara. Jacob akatodzwa rwana Mwari ukakunda, which is impossible. Hakuna munhu anorwana Mwari akakunda. But ukaona Mwari varwa newe, iwin. Nokuti vakatokufuratira panofiwa. Ukaona vati chuya tirovane wapinda. Saka iroro shoko rinokurova, rinokurwira, harikurwise. So amai avati ingowani imbwa dzinodya zvinodonha pasi. So ndoda kuti ndiparidze pamusoro pezvinhu zvinodonha. Zviri kutsvagwa nevanhu kuti dai Mwari atiitira. Kune maprinciples arimo mushoko raMwari. He is a miracle working God, but he is the servant of his word. Ari guided nemaprinciples eshoko rake. Zvinhu zvaunopfugama kuti Mwari zviratidzei itai, havaite. Sorry to say this and I will repeat, ndikupe principle yacho. Wouya pano kuti Mwari munoshamisa zviratidzei, vanenge vachakukunya newe unoshamisa haunzwe. Muri kunzi giving or zvishamisei baba, makasumudza marombe kubva muguruva. Rombe kubva muguruva hazvinetse Mwari. But guruva ndiwe unozunza wega. Iye anokubvisa kuguruva. But remember kuti waigara kuguruva kune guruva. Pamazvigaro namachinda hapadiwe vane dust. Saka iye basa rake kukusumudza muguruva, juti rako kuzunza guruva, padenga hapadiwe vane dust. So tona kutoziva kuti usati wagona kuzunza usumudzike. Haureme kuti Mwari atadze kukusumudza. Hausati wagona principle yekuzunza dust. Church, hear me very well. Chingwa chinodonha, imbwa dzodya. Amai vauya vachitsvaga, vachikumbira. Zvavakumbira hazvisi muklasi yezvinhu zvinopiwa vanhu. Zvinhu zvakapiwa vanhu, vakaziva pekuenda. Tine zvatinoti Mwari vachaita, zviri muklasi yezvinhu zvavakatoita. But kuti zvimanifeste mauri, kuziva zvekuita kuti usangane nezvawakaitirwa. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Kana ukanamata sei ukasaroora hazviite. Wakatopiwa vana unawo izvezvi pauri papa, roora uone. I know pane munhu anoti prayer is the master key. Prayer is one of the keys. Pane zvinoda wisdom knowledge action kuti zvimanifeste. Nokuti zviri muklasi yezvinhu zvawakaitirwa. Iwewe mujayo une vana mauru. Changosara kuroora kwete kuita prayer, kuroora. Saka uchiona asinganamate paakaroora akaita matwins. Iye asinganamate. Inyaya kuti akatoroora. Saka already zvakadepositwa naMwari. Saka paunoti Mwari vachandipa, uri kutaura zvawakatopiwa. But hausi kuziva action inodena kuti zvimanifeste. Pane chingwa chinofanirwa kudonha. Nokuti unopinda pano, unonamata pano, nyasha dzepano, Elisha. Kuti ape Elijah double portion ya anointing. Ukanoverenga Mushe, haana kumupa, asi akava nayo. Bible rangu rinoti, a mantle fell from Elijah, and Elisha picked the mantle. He was not given. Why? Nokuti vachitofamba vese, pakatouya emba machariots akaapia. Uya akasumudzwa nechampupuri akaenda mudenga. Uchatozoona kuti Bible rinoti, mudenga, a mantle fell. Vachifamba vese haana kupiwa. Zvimwe zvaunotsvaga kuti ndipei hazvipiwe munhu, zvinodonhera vanhu vari right position, right understanding, vaita right action. Ukaiverenga scripture inotobuditsa pachena kuti Elijah ari mudenga, Elisha akabvarira hembe dzake achichema, achiti my father, the chariots of Israel, he tore his clothes into two. Chaakumbira in double portion. Double ino representwa ne2. So which means ari kuplanta a seed of what he is asking for. Achema but azvuye nekuchema. Bible rangu rinoti vanodyara nemisodzi vanokohwa nemufaro. Hariti vanodyara misodzi, tears are not seeds. Imbomira kuchema imboita zvinoparidzwa. Ndichanochema kuna Mwari wangu. Ukaenda kumataredzi mhosva, ukamiswa apa. Onzi baba mune mubvuma here kuti makarepa mwana uyu. Ukachema ukazvirovera pasi.
Major Street hati abereki mudhara achema atizodaro. Yapera ngaende kumba. Zvinonzi baba kana mapedza kuchema toda umbo. Mukawedzera kuchema munzi remanded in custody. Kuchema akupedze sentence mukoti. So in the courts of heaven, they got no respect my principles more than tears. Sorry, kungokuonesa. Bozo unochema stereki. Indakurira kuzayoja kusacha kunochemwa. Zvakuti even usina chekuchemera kwangoni mwako unotojoina. Takachemawo. And so it's bad to cry, but after crying paiparidzwa. Wakati kuti kana tachema so Mwari anzwa ndekumba tapedza kuchema tapokuta musodzi panoparidzwa kunzi vanhu vazive zvekuita. Let's respect the principles of the kingdom. Pani chingwa chinofanirwa kudonha, muchato wako unofanirwa kudonha, but unodonha uri under a certain table. Usanotsvaga chingwa, uya to be under a table. I picture ye submission. To be under. Ingowani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kana uri pasi petafura, unenge uri munhu akazvininipisa. Hausi kuonekwa kumusoro, but chingwa haushayi. Kurati chingwa chinokutsvaga iwe wakavigwa. Nyasha pane dzinofanirwa kuflowa kwauri, kwete kuita dzekutsvaga. Vanhu vanotsvaga zvinhu zvisingatsvagwe. Even inini mukadzi akaporeswa Jesu, abata mukombero waJesu. Anoziva Jesu akatobvunza ndiani andibata. Saka anopora sei asiri kuzivikanwa. Aiwa kana Jesu achiti pana andibata, ndiani andibata, kusvika mukadzi akatozouya. Zvinoreva kuti mukadzi akatopora vasingazivani. Kurati ukaziva principle yake, unowana nyasha even mazita ako asina kunyorwa. Akatopora, Jesu akati pana andibata. Mukadzi akatozouya achitopupura kuti ndini. Kurati mukadzi akatowana healing nekuti akabata the right position. Nhamo yataita ndeyekuti vanhu vakaignore maprinciples. Vakati ndofunga ndikachema ndikauchema kuna Mwari. Chinoita kuti tiparidze hama dzangu kuchema totogona topanana katime kekuchema. But after crying Mwari vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo kwete misodzi. It's good to cry, but the best after shedding tears, learn the right principles, know what to do. Ndatara pane imwe nzvimbo ndikati prayer haidzinge nhamo, inokudzinga mweya wenhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Ukasashanda ukanamata stereki, unotambura uchinamata. Denga ritaiwa anonamata chingomupa ichini. Money follows what you do, your service, not your tears. Zvaunoita zvinoattracta zvinouya kwauri. Kwete kuchema, kwete kudemba. Zviriko phase yo yekuchema iriko, nguva yekudemba iriko, but get knowledge. There are principles mushoko raMwari zvokuti aupiwe. Mukadzi uyu chaita kuti azonzi great woman of faith. Ari kuto okay, maybe I'll download this way. Amene anogona kundinzwa pana. Mukadzi auya ndaamai vane mwana ndambudziko kumba. Mukadzi is a shadow picture of the church. So amai vauya, she's an Old Testament church. Old Testament church yaudzwa kunzi mukadai zvinodai. New Testament church Jesus ndiye akauya pamuchinjikwa akaita zvaakaita, isu taakureceiva kubva kwaari. So amai apa vauya vari kuda kuti zvinhu zvivaitirwe. But pavazozoti ada kuitirwa is the New Testament church inongoreceiva. Inofanirwa kuenda pasi pemuchinjikwa, pasi peshoko raMwari. When you are under the word, when you operate with the principles, things happen. Zvimwe zvaunoda kubatwa musoro, dai wabatwa mukati memusoro, zvinoita. And that's the picture yepabirth. Ari munhu akaberekwa ndakabuda musoro. Kuti panyika pauya usati wafamba funga. Unofambira mahara, unoitiswa nevanhu. Ngadzishande. Pasi petafura, that's a picture of submission under a certain system. You know, provide a bread for your life. Imbwa haitsvage chingwa. Chingwa chinotsvaga imbwa. Haizunze tafura kuti manonoka tinofa. Chingwa kana chiri chevana uno, vana kurasarasa. Saka you are under a system isingakushayisi. But iwo chiregera kubva pasi petafura, woti ndakunongwavha. I warned people a certain time. Kuti kana uri muKristu, don't look for green pastures. And apana Psalms 23. The Lord is your shepherd. He's the one who leads you. Ukaona ma green pastures, unofanirwa kubvunza ari kukufudza kuti ndekwedu here. Nokuti kumwe kwacho kuri green today, but it will never be green tomorrow. Tine ma decisions atakaita taudzwa
kunza buda muno hamuna mari, buda hamuna mari, enda uko, enda uko. Vanhu vaikoko kuti achidzoka zvaakunetsa. Kwanga kuri right, but ramangwana hakuzoita right. So the Lord is my shepherd. He leads me. Kana ndiri sheep, iye ari shepherd, I don't look for green pastures. He leads me. He leads me. Mwari ngaakutungamirire pamadecisions. Good thinking, intelligence, nema-connections, ukazvitrasta pamwe pacho unochema. Havakatondiudza zvavo zviri kutoita. Kuri kuita mari neshamwari yako, hakuna garanti yekuti uchanoitawo mari ikoko. Nyasha nenzvimbo zvinosiyana. Mwari vakatoti kuna Isaac, don't go down to Egypt, stay in Gerar. But kune vaitodzwa naMwari kuti ibva ipapo enda uko. Be under a table, a system that will provide blessing for you. So the devil akada kukuataka, anounza mashoko ekuti ubve pasi petafura. Ibva ipapo upenyu kuzvinamatira. Tine zvinhu zvatinozvinamatira nekutsvaka Mwari kuti zviite. Tine zvinhu zvinouya nekuda kweassociation nesubmission to a certain anointing. Kune zvinoitika nekuda kwenzvimbo yauri, kwete nekuda kwezvauri. Ukaenda kuUK kunotonhora, whether haudi kutonhora kunongotonhora, environment. Ukaenda kumuzarabani kune mosquito inoruma, kune malaria. Whether uri mukristu hausi unorumwa uri bishop. Environment ine zvainoprovide no matter how anointed you are. So ukava under a table now. Attack ya devil ndeyekuti ibva ipapo uya kune imwe table iri kuno. Haasi ese matable ane chingwa chako. Mamwe matable ndeyekungoita decoration. Akanaka zvinonakidza. Murume anonzi Naamani akati nzizi dzekwedu kuDamascus kune nzizi dzakanaka kwazvo. Iye anzi anogeza kuJorodhani. But Naamani waigeza yoko nzizi dzakanaka, sei usiri kupora maperembudzi? Kokumbogeza muJorodhani, nyaya haisi yerwizi. Zvine chekuita newe ndo zvine nyaya. Tine vanhu vakabviswa pasi petafura. But beware of good people who are not godly. Unobviswa pane zvinhu zvako. Unoudzwa kuipa kwetafura. Hauchaudzwa nyaya yechingwa. Aiwa zvekuti shoko raMwari kuparidzwa vataura kuti but munhu wacho haasi right. Iye asiri right yeyu kana pane tafura nechingwa changu. Madi kuti ndidye zvangu. Pane kuri right kusiri right kwauri. Pane kwaunonzwa kuti kunoku kuri bo, but kuti zvine chekuita nelife yangu here, it's a deeper revelation. The devil knows kuti pauri papo ndo pane breakthrough yako. Saka vhangeri anongokupa ndere kubva ipapo. Chete. Hatori blessing, anokubvisa pane blessing. Canaan haibviswe, ndiwo usingapinde. Promised land haichinje, but ndeye vanhu vanofanirwa kutenda vopinda. But iwo manje wakaipa anoataka iwe, unopiwa mamwe maonero. Ekuti unoshedzera kuti paano pabvute ratiri patende ratiri hapaite, rigandiende somewhere. And the devil knows ndakuwina. Mushumiri mumwe nemumwe anodana Mwari in a certain place, ane grace dzine chekuita nenzvimbo yaari. So vanhu vane tendency yekuti specta muenzi udarika mufundisi wepanzvimbo. I've seen that. Kana kumba ndo culture yedu isusu makuru atakaita. Taiva nema-water glass, nemakapa akanaka mukitchen unit. Mwana wepo ukaonekwa wakaibata. Ina mai vangu muzezuru vanti ndinomuka ngozi mukapwanya makapa. Ngozi yekapu. Zvinokosha ndezvevaenzi. Ukaona madhishitawo abuda musiwo tichidya, sekuru George wauya abude. Ikaucha yekuti vaenzi vanokosha ndo vanoitirwa zvakanaka. Vachishora vanhu vari panzvimbo. Abhaibhari rine parakatoti a prophet muhometown make has no honor. Vanotogona kuva nechizaruko ndo vanogona to partake the grace dziri available. Vekure kazhinji ndo vanowana nyasha dzamuinadzo. Vabva kure ndo vanogona kuona blessing iri pamuri imuchiswera nayo. Kumaraini kwandaibogara kuwadzana, so kwaiva nen'anga muraini medu. Mota dzaswera dzakapaka pang'anga iyoyo nemasekirati aita ng'anga iyoyo. Tamana George ndo ng'anga yacho George, but paizara pa George. Waiti kana varasika vachikubvunza tinotsvagawo pasekuru George, tanzwa sekuru George vanobatsira. Ichitobva taseka so kuti George bozi ndi George wemuraini, but haasi George kune rimwe raini. So there are times yekuti ukanyimwa meso emweya
unoita kutamba nenyasha dzacho. Kusvika pakusuduruka pasi petafura pane chingwa chako. Kune zvinoitika muupenyu nekuda kwezodzo necovering iri panzvimbo zvisingaitike anyway. Nyasha dzinapita dzekuti vanhu vakaiswa pamumvuri vanopora. James haana. Take advantage of the grace that is available. Usabva pasi petafura. Zvininipise uripo. Itsika yaMwari yakuti chingwa chinodonha pasi petafura. Samuel vati akomora achadi ngoita direct kwandira ndipa changu chingwa. Even magetsi chaya chitonzi ari kubva kwaari kubva anosvikira kunonzi ku station yemagetsi. Power station. Akauya direct mbamako panofiwa. Kone ndikuda magetsi afana kuenda ina ndipei direct kubva kuExmo kwacho unofira mba. Anoenda achitapudzwa kusvika asvika pauri. Mwari ane tsika yekuti zvimwe zvinhu zvako hazvipiwe iwewe. Zvinopiwa ari padhuze newe. Kwete kuti umunamate. Asi ugone kusubmita nekutenda zvakasarudzwa naMwari in your life. David achibata akawana mukana wokuuraya Saul. Akacheka hanzu yake paside. Haana kuuraya Saul. Vakamufurira vakati chitouraya enemy yesu maoko mako. Zvikanzi who am I to touch the anointed of the Lord? Achitoziva kuti anointing apa yakabva. Akazodzwa ndini. Chinoita kuti arespecte payakabva. Ari kuti icho chakamboita kuti Mwari vasarudze munhu iyeyo. Ichocho chekuti yaimbova choice yaMwari ndopandamirira ino. Zvekuti haasi right yaimwe story. Moses akaita mistake paMeriba. Taura nedombo iye ndokubva arova mvura ndokubva yabuda. Aita mistake but pane breakthrough mu mistake. Why? Level ye grace dzinoiswa naMwari ukatadza kudziona unotadza kunwa mvura yako padombo. Chechi ndinzwe zvakanaka. Kune dzimwe nyasha dzinouya muupenyu hwako kwete nekuti wanamata stereki, but you are connected to Abraham kana uri Lot. Lot unhu hwaanoita muSodom wekuti anoona vaenzi woti uyai mukumba mubike. Itsika yasekuru vake Abrahama. Ende vauya kuzopisa Sodom yacho vanotanga vatoudza Abraham. Abraham otointerceda on behalf of Sodom. MuSodom hamuna munhu wani akanamata munhu asingagaremo muAbraham. Akati Mwari ko mukawana 50, ko mukawana 40, ko mukawana 10. There was an intercessor. I know when I preach. Ndine backing yandinayo kwete kuti I've preached so much. There are times yakuti Mwari wanonipa a good message, a powerful message, not because I'm a great preacher, but because you prayed for God to speak into your life. You are the reason why I'm preaching this way. Chinoita kuti mvura ibude padombo musaita mistake. Mwari anditsitsi nevanhu vane nyota kudarika area ya prophet. Vanhu vangafire mistake ya prophet, vanhu ngavanwe. Kune nyasha dziri panzvimbo yakuti ukasuduruka chingwa icho chaumbofa ukachipiwa kusvika waenda pasi petafura. Submission is one of the keys in unlock whatever you're looking for. Jesu ari Mwari akaenda kuchechi yaJohani akanobhabhatidzwa naJohani. Denga rikavhurika. Mweya mutsvene akauya pamusoro paJesu. Jesu haana kunamata kuti ave nemweya mutsvene. Akapinda chechi yaJohani. Haana kuenda murenje kunotsvaga mweya. Haana kuita fasting kuti ave nemweya mutsvene. Akatopinda kwaJohani. Ndofunga ndo pakatangira chechi kwaJohani. Tiro kwaJohani. John the Baptist munhu. Jesu ndi Mwari. Mwari ako kudemonstrate principle kuti nyangwe ndiri Mwari, I submit to a man for the heavens to be opened. Haana kunamata kuti ave nemweya. Akanopinda musystem yezviri kuitwa naJohani. Tine vanhu vakaiswa naMwari as maforerunner ebreakthrough neblessing yeupenyu hwako. Madzimwe nguva vafarire, but Mwari ndo vaakasarudza, ndo pane problem manje. Ukavatarisa so havana kufita vaite, but Mwari ndo akati iyi ndiyo tafura ichadonha chingwa chezvauri kutsvaka. Choice yaMwari sometimes inokuita mess up pama qualities ako nekuvheta kwako. Qualify haasiriye, but according to God is the right person. Gideon, kana uchikatora muranda wako pura uende kukembe meMidiana, unonzwa kuti vari kuti kudii. Munhu akataura a dream akainterpreta was a non-believer. MaMidiana vakainterpreta ndarota chingwa chebhari chipanza musasa. Zvikanzi hakuna mumwe ndi Gideon. Message iyo haisi kubva kwaIsraeri, iri kubva kumaMidiana.
ngwarira kuti Mwari vanoshandisa munhu wausingadi kuinterpreta life yako. Kana ari Joseph kuti azosvika pachigaro chekutonga akatanga arapanura hope dzevanhu vasingabhadhare vasungwa. Mumwe musungwa ndiye akazoudza Faro kuti tiri kujeri kune mukomana anozvigona izvi. Pamwe pacho ita zvaunofungidzira kuti hazvibhadhare, but it is taking you to another level. Problem yako ndeyekuti unongoti kana zvisina mari handite, kana pasina chiri kudzoka handite. Learn to build a name that will attract blessing. Takaita zvisingabhadhare zvakazobhadhara. I remember ndikupa matestimony nezuro. Panetoparidza pastreet papa, vanhu vaingombera maoko todzokera kumba netsoka. But one day somebody said, I'll give you a stand in Borodeo. Because I saw you preaching one day in the streets. Musi wacho ndakatodzokera kumba ndofunga waitopfuura waiti kushaya basa. Takananga Borodeo. Tishaya basa takananga Borodeo. Tiri papa. Zvimwe zvinhu hazvibhadhare today. But when you are doing it unto the Lord, He is faithful. And He will never forget your effort and your strength. Bhururu Bhaibheri rangu rinoti haasekwe munhu chaanodyara unokohwa. Uchakohwa ramba uchiita zvakanaka muimba yaMwari. Zuva rekufa haumbosvika mukufa usina kukohwa, hazviite. He is not unjust to forget. Saka wakaona David, I'm sure my time is done. David akatozonzi Jesu aitonzi mwanakomana waDhavhidhi kwete waJosefa. Akarera ndiani? Joseph. Akatenga mapamba ndiani? Joseph. Aitenga serevhita ndiani? Joseph. Hande kuSenemu mwanakomana waDhavhidhi. Panenge pasiri fair. Aiwa, iyi verify guy. David akafa kudhara kwaatomuziva nezvaMaria. But aiswera achifamba naMaria anyoresa maternity nekuti ndi Joseph. But mwana achiberekwa Senemu aisiya Joseph, son of David. Ukaenda pana 1 Kings chapter 1, ndo pane story inoratidza kuti Mwari akanganwa. David akapiwa mhandara yainzi Abishagi. Haana kuibata. Aitoziva kuti mhandara ndiya Mwari. Saka Mwari achiti murume ari pamwoyo wangu. Ukaona munhu anokuchengetera mukadzi wako, kwete kumaraini mugumbeze. Abishagi aigara mugumbeze raDavid, mambo vasinganzwe kudziya. But David haana kubata, he was a prophet. Aitoziva kuti ukaona mauya mhandara kwaDhavhidhi, mukadzi waMwari. David vakadzi vese vaainawo aitorera vevanhu. Research amushe, David vakadzi vaairora aitorera vanhu. Abigail aitova mukadzi waNabal. Bathsheba aiva mukadzi waUria. Diva kana afunga vakadzi anobvutira vanhu. But akapiwa mhandara anoziva ndewa mudhara. Abate. So akachengetedza mhandara ndi David. Saka Mwari anoti handikanganwi yawakatamba shamwari. Mukadzi achaberekwa nemhandara mwana wako. Uri murume pamwoyo wangu. So unoita chakanaka nhasi wofungidzira kuti Mwari vakakanganwa. Never. Never. Ndauya kuzokupa assurance. He is so faithful. Zvawakaita 10 years ago, kuna Mwari zvichiri kureflecta the blessings on the way. Esther chapter 6. Mambo akatadza kurara vakavhura bhuku revakoroniki. Vakaverenga pakanzi Modhekai akaita zvakanaka. Vakati murume uyu akaitirwei? Zvikanzi hapana. Zvikanzi hakuedze asina kuitirwa. Mwari ngaakurangarire. Mwari ngaakurangarire. Enemy ichiuya, ropafadzo ichiuya futi. He's so faithful. But nyaya ndinoda kukuudza ndeyekuva under a table, under a system, submit to the grace, and you see things happening. Pane zvinofanira kuitika mulife mako usina kunamatirwa namufundisi. Because you submit to the anointing. Anointing knows where the problem is. Anointing afana nemapiritsi. Kana une headache kana mapiritsi haende kumusoro, anoenda kuzasu. But haufanira kupopota, musangoswera kuzasu. Uku ndiko kwakaoma. Pain inoadresswa nepain killer no matter the place. But kana wanu mapiritsi hariende kugumbo, rinoenda mudumbu. Haridi kuudzwa kuti makumbo kwa unozoswera mudumbu. Igumbo. The system knows. The same with the anointing. Mukadzi ave the issue of blood, haana kutaura ndine problem. Akabata, anointing ikaadress a problem. Kune zvinhu zvokuti when you tap to the anointing, usina kunamatirwa, unofanira kuuya netestimony. Zvokuti nemufundisi anofanira kutoshamisika. Ndozviri kuitirwa vana vangu naMwari. Wakabata semukadzi aibuda ropa. Haana kuzivikanwa, but akauya netestimony. Because akabata the anointed. Kubata mukombero hanzu yake, only those vanogona kuita new kuti abate the hem. Ubate wakamira. Jesu aibatwa nevanhu vakawanda, but haana kuti ndiri kubatwa. Akati pane andibata, I touch with the difference.
Itouch ipi somebody aita honor worship. Kneeling is a picture of worship and honor. So anogona kuita honor the anointing and receive the grace. Aisi teaching yekunamata munhu. I teaching yekunzwisa maprinciples aMwari wacho. Atinamati sina munhu mukati. Chandakanakira ntsike kumba kwemunhu ndo chawakaipira. Ndokutoipa kwacho. Kune zvinhu zvokuti Mwari vakada kukupa. Vanotambidza mumwe munhu kuti akusvitse. Rafu yako kumunhu iyeyo ndokuzvishaya kwako. Moses paakaroora nekuda kwefight. Anobvisa mari. Akarova vanhu vaidzidzisa vana vaJetro chera mvura. Vanasikana pavakachera mvura vakaenda kumba baba vakati ko zvafamba sei makasika kudai. Zvanzi kune murume atibatsira zvamutorei. Auya ndokubva apiwa basa. Employment number 2 ndokubva apiwa mukadzi Zipora nefight. Kupindira fight isiri yake. Iwe yemumwe airambirwe sadza. Wouya kuti Mwari zviratidzei. Une dzevamwe dzauri kuignore. Nekuti dzevamwe dzine chekuita nedzako. Itsika yake Mwari yekuti zvimwe zvinhu zvako zvakangotsvetwa pane mumwe munhu. Kwete kuti umunamate, but ugone nokuti haugone kusubmita kuna Mwari ukasasubmita kuauthority yezvinhu zvaMwari. Ani mukadzi akabata mukombera haana kubata Jesu the person akabata hembe. But zvakaita ka. Saka mubvunzo wobva kuti Jesu ihembe kana kuti munhu. Mukadzi haana kubata Jesu akabata mukombero wehanzu yake, hem of the garment, akawana healing. Saka chinoporesa ihembe kana kuti Jesu. Ndi Jesu anoporesa. Ko mukadzi apora sei pahembe nokuti iri pana Jesu. Kuti Jesu ane extension yokuti ukandipotsa unondibatira ikoko. The house of God is the extension of heaven. Zvese zvanoda kuitira Mwari zvinoitirwa muno ndo extension yacho. Koniriyo minamato nezvipo zvasvika. Zvipo hazviende kudenga, zvinoenda kuguguletu. But denga roti zvasvika, kuti zvasara, zvasvika. Paunoita reach out to the need, you are reaching out unto the Lord. I principle yekuti Mwari vagone kukurecognize uchiita zvinhu pano. Tete chingoitiswa so, tete chingopa vanhu, chingopa. As long uchiona munhu, auone ropafadzo. But ukaona Mwari pamunhu une ropafadzo. Ukaona nekurespekta imba yaMwari nebasa raMwari. Extension yaMwari. Ini ndiri mudiki ndaibvunza kuti Mwari anogara kudenga kusvika ndaverenga Genesis 1. Inototi pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Kuti vakagara variko kupi ndokudenga kwacho. Auna kundinzwa. Genesis 1 inoti pakutanga Mwari vakasika denga nenyika. Kuti denga risati rako Mwari aivako. Saka kwaanga ari ikoko ndokudenga. Asa una Bible. Denga rakatosikwa idzo dziriko. Dzaigara kupi ndokudenga ikoko. Imwe vat anogara murumbidzo dzevana vake. Address yaMwari dzakawanda. Ndiri Mwari weshirikadzi nenherera ndokumwe futi kwaanogara ikoko. So reaching out unto God kungova neunderstanding yekuziva kuti Mwari wacho anofunza kuti ari kudenga ndi Mwari weshirikadzi nenherera. When I reach out to the need, to the orphans, to the widows, I'm touching the heart of God. Dai Mwari andona, dai Mwari ukangoenda kunherera munoonana ndokwaanogara. Ukaya mimba yake is the house of God, ndo maari muno. Vazodziwa wake i extension yekuita kwaMwari. Zvimwe zvinhu hazvidi kuti unamatirwe kuti zviitike. Be under a table when bread will fall. I want us to pray. I want us to pray. Sumuka izvi. I want us to pray. Kuna anotenda chinhu chinonzi anointing here. Bible rangu wrote, it is the anointing that breaks every yoke of bondage. I want to pray to provoke the anointing of the house to work on your behalf. Don't know with this teaching wazvinzwa. Kuti chingwa chinongona ngodonera kuti uri pano. Mucheka wa Elijah wakadona. Haana kukumbira Elisha, but zanzi a mantle fell. Kudona kwacho kune nharo nokuti mhepo yakatakura munhu, yakatadza kutakura bhachi remunhu. Chakadona ibhachi kwete munhu, hama dzangu chinorema chii bhachi kana kuti munhu. Inda mhepo iri kutakura Elijah ichitadza bhachi raElijah, which means anointing ine misikanzwa. Chero pane mhepo inopikisa zvinhu zvako haibudirire, nokuti zodzo rinorema rinokupa favor. I want the anointing to work in your life.
zvimwe hazvidi kuti ndinamatire. Raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus, I provoke the grace of the house. Zodzo renyu pamusoro pemba ino Mwari, varanda venyu vamakadana nechikonzero Jehovha, may the grace rest upon their lives vari pano Mwari. Nyasha dzevana venyu pakereke ino Jehovha, nyasha dzevana venyu pakereke ino Jehovha, may the anointing of the house fall in their lives. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, may the anointing rest upon their lives. May the grace of God rest upon their lives. By fire, by power, I provoke the grace and the anointing. May the grace and the anointing be upon their lives. In the mighty name of Jesus. Gamchira zodzo, gamchira nyasha, gamchira zodzo. Nesi tara Jesu, receive the grace and the anointing of the house. May the grace and the anointing be upon your life. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nyasha zembaino, nyasha zembaino, nyasha zembaino, nyasha zembaino. By fire, by power, I release grace and favor. In the mighty name of Jesus. Receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus. Receive the grace, receive the anointing. In the mighty name of Jesus. Baba, ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura zodzo, ndiri kutaura favor, ndiri kutaura moto, ndiri kutaura nyasha. Nezita ra Jesu. Just begin to pray, begin to pray. Rabba shatakayanda, mante baladiasa, ibashate, menta baraso, yeketebo, malika tahe, mahuga dasanda. Receive the grace, the anointing of the house. May the favor of the Lord be upon your life. By fire, by power, in the mighty name of Jesus. Receive the fire and the grace of the house. In the mighty, just come out, just come out. The whole line, just come out and stay.